vadikani mufaro wangu kusangana nemi tiri pachikuva chemhemberero. Mukaona takudaidzai pano, munenge machizunza, munenge muchiita basa rakanaka. Tinodaidza vanhu vari kuita zvakanaka. Basa redu pano nderekuratidza pasi rose kuti kuZimbabwe tinavo. KuZimbabwe vari kuzvigona, tinotora vari kuita ndima dzakasiyana siyana, asi kuZimbabwe variko. Asati kunopinda muchikamu chanhasi tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande nekuti ndivo vanotipa masaisai kuti tigone kutaudzana pasi rose. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Nedande mutande zvinoendeka mufunge. Asi nhasi ndoda kumboverenga ndikabwereka izwi rechirungu amunoti macomments zvamunotinyorera. Tinongoti handioneone ndonhonga maviri matatu apa vari kutaura pamusoro pechikomana chiya Prince chinoimba musambo wechitendero. Mumwe anonzi The Grinch wekuLoveld anyora kuti best gospel artist. Tinokutenda kana uchitarisa kuimbwa kweshoko raMwari nekuti rinoshumira zvakare. Nai wechipiri ndichimombe, wakadika kwechimombe kwauri haiwa kuno tinotamba chaizvo. Hanzi ndirevererei. Anogona uyu chokwadi anogona. Wakamuona kuti anogona ka? Unouya anonzi Maunganidze akangotaura chete kuti zvakanaka izvi, beautiful. Aiwa chiregai ndibve nai panyaya idzodzo ndozva kuti mamirira kuona kuti nhasi tinani anobata nezvei. Rambai muchitandadzana nesu muone kuti tinenge tinani. Wakadii hako mwanangu? Ndiright mama. Ndinofara zvikuru. Kwawabva kwakadii? Ya, kuright. Kuri right naiga? Kuri bo. Tinoziva kuti mazita akawanda. Vanhu vanotiziva nemazita akawanda, vanokuzivai nemazita akawanda. Mamwe ndeye madunhurirwa, mamwe ndeye pastage, mamwe ndeye kuzvarwa. Ini ndikati zvisume kunyika. Nokuti kana takagara pano tigere panyika. Vari America vari kutiona, vari kupi vari kutiona, vari muno vari kutiona. Iwewe unonzani? Ini ndinoitwa Denzel Tadiwa Maveve. Ndo zita rekuberekwa. Rebasa Denzel Official. Ndangosarudza iroro. Kuti iri kuitire zvakanaka. Ndozviziva ngakufa koma munenge mangu nonga tune style. Aba ndozonyanya chinja stereke but ndangoramba ndangoti naro kuti asi vanhu vangoziva kuti vanhu vangoziva Denzel. Ndizvo aiwa tinozvitenda zvikuru. Asi ndinoziva kuti munhu wese ane kanhoroondo kake. Ndipe kanhoroondo kako kaunosununguka kutiudza. Zvaunosununguka kundiudza ndikati ndipo nhoroondo yako muchidimbu. Okay. Ndiwani wakabvepi, wakadini kuzoti tisvike pastage tatabvepi? Okay. Ini ndiri mukomana akurosh Tungwiza. Kuunit M kwaSeke. Ndo kwandakazvarwa. Etika zvini ikoko. Ndo Harare yacho. Ndo Harare yacho. Ndo kwazvakatangira. Andozviziva. So ndiri mukomana akurosh Tungwiza. Tichingoimba wekoko ndo kwandakadiscovera talent rangu. But waimba kuchechi here kana kuti waimba kwamunotamba kana kuti waimba kuchikoro? No, indiri munhu akakurira muchechi. So ndaingoimba muchechi nchikura, but then ndandiri boarding school andozonyanyowa pamba stereke. Saka ndaienda ndodzoka. Saka nguva yandaidzoka yandaita nchimbotiza nchendo studio. Kuchechi nichingoimba apo neapo. Wakaona here kutsigirwa nevabereki kuti vabereki nekuti vabereki vaiti kana vana vari kuboarding vane zvavanotarisira vaikutsigira here kuti kazwi kari kubuda apaka kuimba kwaita kuchechi vabereki vako vaidii? Vabereki nehama dzako kana neshamwari? Problem yandakaita ndeyekuti andinozoimba gospel. Ndakasitanga kuimba gospel izvi mamansa adarika. Wakambotanga uchiimba chii? Ndakambotanga ndiri love songs uku ndo wandairova ndiri. Saka vanonyanya zvitambira stereke because munongoziyawo zvazviri. Saka zvinhu zvekuti anokasika kutambira stereke but now zvaaright. Iye zvinova kuzvigashira ka? Aiwa zvinge vakutontsigira zvakasimba regai tichitaure nevamwe vasati vagashirawo. Vadiwa tariri nevateereri ikoko, vabereki nevatariri vevana, tarisai kuti vana vanofarirei. Zvavanoda izvozvo ngatikuchidzirei moto, ngativabatsirei tikwenenzvere nekuti zvavane chidaka navo yatingati pachirungu passion. Zvavane chidaka nazvo ndo zvavanofarira,
ndo zvavanoita. Nhasi tine chikomana chinonzi Denzel panapa mamunzwa, anoimba, anoita zvinogara zvakadaro. Ndakatarisa nziyo dzako, pane imwe yakandifadza, asi ndingangoti dzese dzakandifadza zvikuru. Wakanga uri kutaura kuti mirai muone, asi unoziva kuti kana uchiti mirai muone, munhu kana ukamuti mirai muone anoshaya kuti uda kutaura nyaya ipi, azoziva manje kuti ndaita sei, inyaya yakanaka here, inyaya yakaita sei, ndiani wakanga wakananga naye wawaiti mirai muone. Nekuti haungotora pinzo waunyora unenge uchiziva wanga wakanangana naniwe. Okay, pandakanyora mirai muone, ndaida kungozama kuudza vanhu kuti Mwari anosimudza marombi. I was one of those people yekuti ndaitarisirwa pasi Stereki. Hanzi zvaita sei? I think vanhu naturally vanhu ndo zvanenge wangoriwo. Saka ndakambosvika point yekuti ndandakurarama life yekuti ndaida kunyanya kuprova vanhu seri kuti aiwa Mwari anotosimudzawo vanhu vanenge inini. Chero mukatarisira munhu pasi sei, kana nguva yaMwari yakwana zvinhu zvinongoitika. Ndosaka ndakati mirai muone zvakuda kuitwa naMwari. Mashoko akanaka, ishumiro kaidzo, imharidzo kaidzo. Hakuna munhu anokosha kupfuura mumwe. Vadiwa vatariri nevateereri, ngatirege kuzombozvinyepera kana rimwe zuva. Hakuna kana mumwe chete anokosha kupfuura mumwe. Saka Denzel ari kutaura kuti vanhu dzimwe nguva tinoita sokuona vamwe kunge vakatisarirei, kana kuti tinoona vamwe sekuti vakatipusei, asi ari kuti mirai muone zvinoita musika vanhu. Rwiyo rwakanaka irworwo, runotengeseka, runofadzika. Munhu wese ukangoita izvozvo zvokuti mirai muone, vanenge vachaona. Zvaungade kunhonga kuti zvamungaone ndezvipi Denzel zvingaonekwe. Kana wavati chimbomirai muoneka, vada kuti zvipi vanje. Ingozvinhonga zviripo zvakawandisa. Chimbondipa kana zvitatu. No, basically kubudirira muoneka kuitawo sezvinongoita vane vamwe, kufamba nemota hombe, kuvaka dzimba dzakanaka, zvinhu zvinongoshirwa navanhu vakawanda. So it's one of those zvanengotaurawo. Ndizvozvo makorokoto makuru. Handi zvaunoshuvira zvine nguva yazvo, zvine zuva razvo razvichaita. Chisi hachiere musi wacharimwa nhai, handito zvatotaura kuti hachiere musi wacharimwa. Saka pamwe munomboona tubage twemunhu tuchiita kunge twakusvava, vanhu onzi ava vasina madiridziro, vasina irrigation zvichafa izvi. Kubva kwanaya mvura, kubva kwaitika zvimwe zvinhu. Ndinokutenda nokuimba kwakanaka. Iwe wati wakambenga uchiimba nziyo dzerudo, ukazoenda iye zvino dzechitendero, wakabvireiko kuruduku, kulove uku kwaibaya iri kwaita sei? Kwakaita sei? Well, I think yange ngori spiritual turnaround, because ndiri munhu akurira muchechi, so now ndakatanga kuona unge mafollowers andakapiwa inini neinfluence andakapiwa naMwari aisi yangu ndeyake. Saka ndakaona unge ndandaita problem yekuti ndanda kuti vanhu vangu inini, saka ndakazoona kuti no, vanhu vaMwari, and I might ndopesa ndaku mislead vanhu vaMwari kuzvinhu zvisiri izvo. So ndamnangodecide kuti no, rege ndingoimba gospel. Mashoko akanaka, mashoko makukutu ari kutaurwa naDenzel kuti aiwa dzimwe nguva tinomboenda nenzira iyi tonzwa tichitendeudzwa naye. Aiwa pamukana unoregai zvakare nditi ndofunga wakaita sababa Harare. Baba Harare taivaziva vari baba Harare naye, asi vakanzwa vachitendeudzwa vaKing David. Takatovapemberera pane chino chikuva vakuimba, iwo kuimbawo zvimwe zvakanaka chaizvo. Ndinoda kuti Mwari vakushuvire zvakanaka mukuimba kwako, nekuti uri kuparidza, uri kutaura shoko, uri kurapa, uri kupodza. Nekuti tikatarisa mazera enyaya, nokuti panambotaura newisati apa mhepo wati wakatangisa kuona Mike Sambasho uri mugrade 3. Saka chifunga kuti makore api iwayo. Zvinochifadzaka kana takusiya nyika rimwe gore tichisiya vanhu vanenge imimi varivo vari kushumira, varivo vari kurapa vamwe. Pane rumwe rwakandifadza rokuti nditungamiri. Munhu kana achida kutungamirwa anenge aita sei? Kukumbira kuti usazorasike. So
kukumbira kutungamirira kwakakosha kuti pane zvese zvaunoita nezvese zvaunobata kungokumbira kuti mweya mutsvene utitungamire zvakakosha. Ndizvozvo chaizvo ndiri kunzwa uri kutaura zvakadzama-dzama nezvemweya mutsvene zvechi. Mazera enyu akawanda aya vanobvuma here kuti kuna nyadenga kana kuti a supreme being? Mazera enyu iwaya mukuimba imi ndimi munopindana navo, vatiri kuimba zvakanaka, ndiri kuona vanhu vari kuzviteedzera, nisuwo tazviteedzera. Vanofunga here kuti kuna nyadenga? Generation yedu iyi zvine zvakati omei. Ndosaka ini music yangu irimo yakanyanyotarisana nema-youth stereke, because dzimwe nguva ndofila ungati ma-youth ari kunyanyorasika too much. Being it nyaya dzema-drugs, being it nyaya dzakawandisa. So music yangu nini ndinoipackage yakananga kuma-youth kuti ikwanise kunofita in kuma-youth. Ndosaka yakati siyanei nedzana baba acharamba nedzana minister Michael Maendere. Mutonzwa kuti aiwa no uyo anenge ari kuimbira pane zera rakatagita. Ndakazviona nekuti kana kajive kacho kajive kacho kamunoita kaenda kakona kuti akagadzike madhara aka unoridi buka apa. Ndizwa pana. Pane imwe yandakaona makapfeka dzemadzimai nemadzibaba. Angatimboipindai mairi nekuti yakanakidza stereki. Zvanga zvaita sei? Asi ranga rakakugara Gemens. Ranga rakakufita. Vanhu vakatoshamisika kuti gore rese madzibaba chaiyo kuti ndimadzibaba niko. Madzibaba eBaron. Madzibaba musalad. Mazuva yanga iri song yatakaita naMaigova Mombe. Maigova Mombe ndeyokushitungwiza vanhu vekuti takakurawo vachiimba tichingovanzwawo. Ipo panga paine here vanopinda sangano ramakamuchiedza kuita kana kuti aiwa makangofunga kuti regai timboita sesangano iri? No, vatori sangano iroro ivo. Inini ndinda ndisitori. Ndindakatosvika nekutoda kupinda imomo. Sei wakazvifunga izvozvo? Kumusic ndofunga ungati haukwanisi kuva limited pazvinhu zvaunenge uchida kunatsoita kuexpressa. Tikunamata Mwari mumwe chete pakupera kwezuva. Mashoko akanaka echenjedzo. Hanzi tiri kunamata Mwari mumwe chete. Zvinobva zvandigara pamwoyo Denzel. Zvinobva zvandigara hanzi tiri kunamata Mwari mumwe chete. Saka hatifaniri kuita kunge takamanikwa. Hatifaniri kunge takamanikwa. Masangano ese akakosha. Isati hatipokane nezvamunodaira. Zvamunodaira chero muine chikonzero. Asi ndakutenda kuti uri kuimbirawo vechidiki uchinangana nevechidiki nokuti dzimwe nguva zvechokwadi vari kurasika munyaya dzemadrugs. Ndoziva kuti kazhinji ndinowanzobvunza mubvunzo wemadrugs pakupera, asi ndingade kungokubvunza tiri pakati pechirongwa kuti unofungeiko nyaya yemadrugs? Haisi nyaya yeZimbabwe chete, iri kwese kwese. Chinhu kana chakashata hazvireve kuti chanaka nekuti chiri kuitwa kwatingati kumhiri kwemakungwa kana kuti chiri kuitwa kuno. Sei nyaya yemadrugs ichiodza mwoyo? Sekuona kwangu ndoona ungati zvaenyu vatuno mama ende vanhu vakuona kunge ndozvazvinofanira kunge zviri, especially kuma-youth. Ndosaka tine vanhu vakaita kunge mimi nekuti munenge muchititsura kuti aiwa vanangu izvi zvazviite fambai so semaonero angu ma-youth anofanira kuona maprogram akaita seana Mai Chisamba Show nemamwe anti-drug campaign kuti vadzidze kuti no muzive nzira ndomufambi wayo, munotoziva kuti izvi zvazvina upenyu. Saka hauoneka Denzel ukurova netsumba. Muzive nzira ndiyo mufambi wayo. Ndizvozvo chaizvo. Saka mutauro wamai uri kunyatsouziva kuti unoda kuti tikamboti taure orunga tikisati tsumo tichisati unotunyaudzousingwi nezvimwe zvakadaro. Wataura zvakanaka chaizvo kuti ngatiregei kubhabhatidza chivi, ngatiregei kuita chivi sei ndo mararamiro edu, nekuti vamwe vakutoti kana vasina kustika vanhu vanotoshamuswa kuti Conrad nhasi akaita sei,
nokuti anenge achitaura zvakanaka akadini vadikani bvachapfacha ari vake munhu bvachapfacha ari kubatsire nekuti kana uchinge watodhakwa wakusvetuka wakuita sei vamwe wakafa vamwe wakaponda vanhu vamwe wakakuvadza handi nzira yakanaka saka isi tiri kuti pasi nemadrugs tichibatsirana nemuimbi wedu ane mukurumbira anonzi Denzel ndataura zvakanaka naika Denzel that's good ndagona ehe ndakaona uchiimba nechimwe chimhandara chedu chemuno muZimbabwe chinoita zvakadai yatingati imimi ndoziva kuti kana mukaita kamuunganidzwa kekuimba munoiti collab nokuti munenge mabatana nevamwe ndakaona uchiimba naMadam Boss amenoti umwe wanga uinaye zvakare chikomana chaunga uinacho sei maka uchiona kukosha kwekuti ukaimba neuyu ukaimba neuyu zvinobatsirei dzamunoti collab idzi? Okay, collab inobatsira pakuti pane vanhu vanonditeera inini vasingateere Madam Boss, kona vanonditeera Madam Boss vasingateere inini. Saka kana tikasangana tiri tikuita collaboration taunganidza audience yavo neyangu kuti tikwanise kusvitsa message yedu yatoda kusvitsa kuvanhu. Saka ndo definition andingati pandoti collab. Yeah. Mashoko makukutu ari kutaurwa nemukomana uyu kuti isu tinoda kubatanidza vanhu. Kana tabatana ndozvasaka ndichifarira vaimbi ndinokuonai kuti hamunetsani ndiri munhu webhora kubhora tinonetsana vanhu vatsamidzahauna kuona here rakatambwa musi uno uyu kakomana kaiki 16 years keLiverpool kakazoita kuti vahwine pakaitika ruzha saka munotomboitawo nharo dzebhora idzi? ndirimo mbora imomo ndomangu chaimo saka ndinaro iro rokumhiri ndinaro remuno asi hatizonzwanana zvakadai tinoda kuti vanhu vebhora tinzwanane tichifambidzana vanhu vebhora timu yedu yadyiwa tochinjana matishets kubhora ingatoita fight aiwa asi ndakuda kukupa basa ndinoda kuti unoimba rwiyo irworwo enda unorwunyora urifunge kuti aiwa vanhu vebhora musanetsana nzwana naye unozondiudza kuti amai rwiyo rwenyu rwako vanhu veManchester City nevanhu veManchester United uchiwirirana umwe wacho andori pano Manchester United kunyange yanga isiri kutamba zvayo zvakanaka asi ndo timu yangu vanhu vaManchester tinotokuziva kuti kana timu yenyika ikasawina mune makatsamwira munhu wese. Tinenge tisatsamwira munhu wese ndine matidena asi ndinoda kuti unoita rwiyo nokuti zvakanaka zvakakosha hazvina kunaka kunyange tikatsamwidzana kutsamwidzana hakuna zvakunombotibatisira vadiwa vatariri nevateereri kunyange riri bhora kunyange uri mumhanzu kunyange dziri nying'ambo hamunoti maskitsai kunyange chiri chimwe chinhu kutsamwirana hakuna zvakunombotibatsira inongori mitambo vamwe unotonzwa chinzi timu yedu koyagoita kwenyi muri kuno Zimbabwe nai hanzi takatenga munhu makamutenga mari makatisoka namari kuzonyeperana ikoko nonye ndokunozoita kuti vanhu vatsamwidzana ndivazvionaka vanhu vanozotsamwidzana nezvinhu zvisina basa ngatitaurirane kuti tinofarira zvakati iwewe ndoziva kuti uri muimbi une vamwewo here kana uri munyaya iyoyi ndima yekuimba une vamwewo here vaimbi vaunotofarirawo kuti indoimba zvangu asi ndofarirawo we zvinoitika here kana kuti unenge uchingofarira Denzel? Music yangu ndinototeerera before yabuda kana yatenda kuvanhu ndichatonyanya iteerera stereki nekuda kwekuti ndinofarira kuteerera vanhu vahombesa kwandiri kuti ndikwanise kudzidza zvandokwanisa kudzidza kubva kwavari ndichifambawo munzira uya wakaita se yawakapfuuro nayo. Chikomana chakangwara ichi chikomana chakangwara chidiki zvacho asi chakangwara ndikuzviona nokuti hanzi kugona kugadza nhaka kuona dzevamwe nokuti ukarega kuona vamwe unofunga kuti uri kugona ozoimbira vanhu zozvishamisa kunzi asi vabva kupi nokuti vanhu vanenge vakushamiswa ndizvo zvatinofanira kuita tikaona munhu anogona ngatiregei kuvenga ngatidzidzei mazano ngatibvunzei kana kudaidza tichiitirana pamwe chete tinogara kubvunza mubvunzo wesocial media wakaita semunondo kana kuti sword inocheka kuviri
ndinoda kuti undiudze kuti zvakanakira social media ndezvipi, zvakaipira social media ndezvipi. Vanhu vedu, vana vedu, mageneration mazera ari paya vakagashira here social media zvine ruzivo kana kuti vakangofuma wangonzi bhuke mvori mairi? Vakatotanga vakatofuma wangonzi mbe, because vanhu havachauya pasocial media kuzodzidza, vakuya kuzopedzera stress, pamwe rent stress, depression nekubasa, tsoropodza depression nekushaya mari. Obva svika obva uno Denzel ari kusekerera zvaasiri kufarira naye but social media ndoona kunge nzvimbo yekuti tinofanira kunge tichidzidza, tichiona kuti vamwe vari kuitawo sei, tichibatsirana. Vanoda kuadvertisa mabasa avo vachiisa ipapo, vanhu vachiuya vachitenga, ndo mafungiro andoita, but zvitori the opposite. Mashoko makukuta ari kutaurwa ichenjedzo kuti kana tichinge taenda pasocial media ngatizive zvataendera, zvekutsoropodzana, zvekutukana, zvekunyeperana, zvokuita zvisiririzvo. Kazhinji vanhu vakawanda vari kuiswa mukona yatingati yekupiwa pressure nezvinhu zvisiri zvechokwadi. Zvizhinji zvacho zvimwe vamwe havana izvozvo zvamunoona izvozvo, vamwe havaite izvozvo zvamunoona izvozvo. Saka chikomana chiri kuti ngatitsvagei kuti tingadzidzei, tingaitei. Social media ngaitibatsire, ngaitisumudze mukati muupenyu hwedu, kunyange tiri kuAfrica, kunyange tiri kupi, ngaitisumudze. Ndinoziva kuti iwewe uri mukomana anoimba zvakanaka. Zvino ndichazoda kuti undiimbire rwiyo rwako rwaunofunga kuti amai vangafari. Semunhu ukaona ndakutsvaga, waona nziyo dzako dzedzi dzandiri kutsvaga idzi eka, nokuti ukarega kundiimbira unofunga kuti handiite mheziri. Mama ingotsvaga yaunoti ungamboshaya iyewe Denzel. Ndaikuona apa uchiningirika, ende pamwe pacho ndaichikutarisa wakarova masmarts. Ndo zvatinoda manje. Unoziva kuti isusu nguva yedu yatakakura vaimbi vaiitwa semarombi. Kuti munhu akangotaura zvemagitari onzi kana ari mukomana kumagitari ebva emasiya ava vekuimba. Zvino vazhinji vacho vaizikanirwa tsvina. Vanongopfeka, unoziva zvekungokanda mbatya pamusoro pako. Asi wewe ndaitarisa apa ndichiona kuti uyu mukomana anokwenenzvera. Aiwa, tinomboita kuti tinanganise. Sei zvakakosha kakushambidzika sekakwaka? Inini ndinoona kunge kungogeza kwakangonaka, so zvakangokoshera iwewe, plus ukasvikawo pane vanhu unogamuchirikawo zvakanaka, wakachenawo nesutu yako. Ndizvozvo ndanyatsokugamuchira pawapinda padoo apa, ndanyatsonzwa kuti mukomana abuda mubhodhoro. Kuti pashandiswa projects pakugeza. Ndo zvakanaka kushambidzika, unogashirika pese pese. Aiwa, ngatichiendai pakarwiyoka tisati tapedza chirongo kaunongodako. Okay. Komana iyo mavoice acho tindambomasiya kumba. Chingoyanira wauya naro kana wauyanira dachika iri urongorita. Saka songa ndofarira kuimba iyi song yeku-Methodist. Muri kuchechi kupi? Ku-Methodist. Wonderful. Saka inonzi munoti pangoni dzenyu ndimi munotipa neutsvene Mwari munopava vanonamata Ishe munopama makomborero. Ndizvo zvatinoda izvozvo kuti kana manzi moimba nemazuva akanaka. Ndinoda kuti Mwari vakuitire zvaunoshuvira mukati muupenyu wako. Ramba uri chikomana chakanaka. Zvakawanda zviri mukati muupenyu zvinorasisa, asi usaluze kutarisa kwawakatarisa kumberi. Nokuti ukatarisa pasi unonyura. Makorokoto nebasa rakanaka. Ndinokutenda. Vadikani, munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei ndina Denzel.
chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Asi hatigoni kupedza chikamu chino tisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande vatipa masaisai ekuti tigone kutandadzana nemi pasi rose. Sezvanambotaura, Mike Samba Show is powered by dandemutande. Nedandemutande mazviona ka zvaendeka. Chiringazuva chiya chabva chatsuka chikakwata. Ndinonyu Dr. Rebecca Chisanga. Mama, sorry. Taura zvako zvakatonaka. Tisati taenda. Ndomburo mungo nditiro kuti mashoko makukutu. No. Urudatu masasi twamaisamba. Kawani chidzi. Manje ndobva ndakuitira ka 3. Mashoko makukutu vadiwa tariri nevatereri. Aya ndiwo mafungirawo. Vaombererei maoko. Aiwa kusabvakatise mukanwa. Vamwe vanongowawata, vamwe vachingowawata. Ero jira kufuka kana kuwarira. Wow. Thank you so much. Mama. Tinotenda.